tenda mungarava yesvitsa. chimwe chandichataura naye pamusoro pekamba ikaka kama ngozvinzira mega hanzi dzinzeve dzinonzwa. Ndinoda kuti nditende mukoma Richi nemanyorero amunoita dzimbo dzenyu nemarovero futi amunodziita dzinoita kuti vane mubatirwa wavanoitwa nemhanzi idzika idzi muende pamusoro-soro. Kambo ngarava yesvitsa makanzwa rikatifambe nechirongwa mhuri yeZimbabwe ndinodayira kuti maitirwa zvakanaka nehurukuro yananga ndinayo namugoma Richard Mapfumo vanova choir director wechikwata vadzidzi vekutanga gospel choir. Mugoma Richard mungade kuchitenda vateereri here nekuvaoneka ekaka nekuti kakusatenda huroyi isusu tinoda kuti tikange takugadzirisa ukama kudai izvi aiwa communication yacho yobva yaramba yakati tsvakata chionekai vateereri mugoma Richard nekuvatenda mufunge zvenyu ndokunzwai muchitaura muri pabait bridge amene kuti mvura iri kunaya mazuva ano. Inguva yenyu mugoma Richard, nguva yenyu ino. Ndinongotendawo imi vateereri nevatsigiri vedu kunyanya vepanhepfenyuro ino nepachirongwa chino pano pauchi pasina nyuchi. Ndimi munotisimudza, ndimi munoita kuti tirambe tichipakura nekuti ndimi munogamuchira zvatinopakura. Saka ndinoda kuti Mwari worugare vakuitire zvakanaka. Rambaiwo muchititsigira, muchitinamatira, Mwari varambe vachitizarurirawo, muchikwanisawo kunge muchititengerawo nziyo dzedu padzinenge dzichikwanisa kuwanikwa, vanokwanisa kunge vachitisponzawo nekutipromotawo mukana wakazarukawo. Saka todangoti Mwari worugare ngavakuitire zvakanaka. Rambai muinesu, rambai muchitsigira nhepfenyuro ino, rambai muchititsigirawo ini nechikwata changu vadzidzi vekutanga gospel choir. Ndatenda. Mukoma Mafaro, ndoda kutenda zvakanyanyisa. Maunza mufaro wakanyanyisa muupenyu hwangu nemuchikwata chevadzidzi. Mandisimudzira nekutirangarira. Mwari worugare ngavakuitire zvakanaka. Ndimi munotipa kuti tirambe tichiva netariro nekupfuurira mberi. Ndakutendai nekutigamuchira nerudo rwenyu nekugona basa renyu. Aiwa, zvakarongeka. Zatiri kuita izvi tinozviita nesimba redenga kutungamirwa naNyadenga. Ukarwadziwa neni haumbopora. Aiwa, haupore zeshuwa haupore. Ini sei miri mazuva ano kana uchirwadziwa neni. Izvi tinoita nesimba redenga izvi kutungamirwa nenyasha chete mufunge zvenyu. Tinodayira kuti vanga vasingazive nezvevadzidzi vekutanga gospel choir mava neinformation makovaziva kuti vari papi, vari mava vakamira sei, mhanzi dzavo dzinofamba sei, maalbum vane mangani nema-DVD zvese ndozotoramba tiri kuedza pachirongwa huchi pasina nyuchi namafaro wemafaro. Saka mafaro kuzunzirwa bhegi renyuchi mumusoro maiwe zvangu. Chirongwa huchi pasina nyuchi hatisi kumira next week. Komana imi anenge pane mumwe zvakare upcoming artist iyeye mutsva iyeye akabudisa debut album debut riri kupisa. Regai zvangu ndimbodedza Sungura Pastor kana kuti DJ Sugar ari kundibatsira kukuzivisai kuti aiwa chirongwa huchi pasina nyuchi tiripo pakuda kuti vaimbi veZimbabwe vazikanwe. Irile yema-DJ relay DJ Sugar. Pinda mudariro tinzo DJ Sugar. Zimbabwe. DJ Sugar in the house. Ndoimba kuti muri kutibata zvakanaka matima naye senyika uko. Pechinafu Pirichi. Paiti Pirichi. Apa pechinafu dziri seingosha. Kwa mutoko uyo kunorira pene. Kunoenda
Anda mabhazi akanyorera pamimba akadoka mukati. Wagalira nhanza. Maitieko atsano. Uitieko kunyangala kuno. Kumapuno yo. Madoka chere. This is DJ Sugar. Anasi kwaka ipa. Akune rirei. Yema DJs. Tirikita zve rirei zvekukandira na zimuti naika. Kusvika tamanya marounds yacho kusvika tamapedza. Asvisina inini DJ Sugar. Andichastata. Andinokandira mukoma mafaro. Pa UK yapo. Pavanotepenyura vari. Ku East London. Yese yoikai. Izim online radio station. Uchi pasina nyuchi. Mafaro chete promotions. Pa TZ Studios. Yese tiri muno mu Zimbabwe. Chombo chikandira kuchando. Achombo dzoswa kuzuva. Atichimhanya nacho chimuti. Akusvika maitirwa imimi. Tiripo pakusimudzira vaimbi vemuZimbabwe. Mukoma mafaro maswera sei. Azvisinei murume iyeyu akatogarira chimuti. Andamudza ndikaterega ndimbowa tongonyodza nhasi. Kana chinge ndambofamba nawe inini. Andozwa kukandira inini. Chomboita zverirei naika. Zvisinei zvo tisingapedze nguva komana. Regai tichifambe naro bhora. Bhora mugete. Ndachibata muti, ndachibata chimuti, relay manje, relay kusvika patopo byawa. DJ Sugar ndinogoba badedza futi kuti sungura pasta ndo rimwe zita randinowaziva nawo zvakare. Kutambidzana kusvika tamhanya maraundi acho ndakupinda songo paalbum mberi kuna se. 10 ward muriko here uko. Makauka makwana na refu auritambe bhora. Kamba kanonzi red card mukoma ubet Guts orchestra mawamba azo. Kana une chipo chanotsvaga zvokuita chawanacho kusimudzira chete. Famba nengoma huchi pasina nyuchi.
brand new releases. Brand new releases with Mafaro. Offside.